pamusoro wedare ini ndini Tendebwa ndiri mwana womumandasa village inotungamirwa naSabhuku Chadema. Ndakauyawo pano ndikasiyana wangu mudare ikatongwa asi haina kunyatsotongwa zvakanaka, ndikadzoka futi zvekare ndave pano kechipiri. Ndadzoka zvekare zvenhau yangu itongwe. Ndine stand yangu yandakapiwa naSabhuku Chadema iri kumandasa village. Ikandikanasekamanwa last 2024. Saka unoiti nyaya yangu inotongwa zvakanaka uneroti nhau iyi kutongwa kwayo haina kuwa judgment 1 2 tikazotsvaka mapepasi kuti tione kuti zvinhu zvakaemera sei. Muno uri musi wa18 August tikabva tamashayiwa kuti zvekare 18 August this year 2020. iwe wako mapepa ari kuti handina kana kuoneka ndikapiwa. but handiti paunamangana nyaya unopiwa bepa? Handina bepa randikapiwa. Saka chikonzero chokuti uti nyaya yangu haina kutongwa zvakanaka iwe usina kana chinoratidza kuti wakamboya muno mudare ndichipiwa? Ndozwi ndinetsa kuti sei ndisina kana bepa randikapiwa kana umbowani. Wakazomangara gore raukamangara iwe wakapiwa chii? Gore neti hapana chandikapiwa. Wakamangara unopiwa nyaya yemudare? Ndinayo ndinge nhau yangu yemuno mudare. Proof yekuti wakamangara nyaya yekuno ndeipi yacho yauti inotongwa zvakanaka? Inhau yekutanga. Handina kana randikapiwa. Wakatongwa unachokapiwa? Hapana chandikapiwa. Nyaya inopinda mudare maminitsi acho hapo? Handina kumawana. Saka nyaya inogopinda mudare yegoshayiwa maminitsi iwewo kana samoni racho rakaenda kune musungwa bepa rako rawakapiwa zvese hapana chaunacho? Hapana chandinacho. Saka chirega urerutsa mukanwa mako uchishora dare rege usina chawakabata. Nekuti ikodzero yako kuti kana wauya mudare wabhadhara mari unopiwa umbowo hwekuti wauya kudare kuzomangara. Dai une umbowo hwacho uchitaura nyaya kuti ndakauya mudare apa maminitsi acho toaona zvine date zvine case number tobva tatarisa zvechokwadi wakauya mudare here kana kuti kwete. Ukati ndakauya ndikamhangara asi handina kutongwa zvakanaka pasina kana umbowo, then izwi rekuti handina kutongwa zvakanaka rinobva riri kureva chokwadi here? Ndichikubvunza kuti ndipe chokwadi yacho, ndipe evidence yacho usina, ndipe umbowo hwekuti wakauya muno mudare hauna. Handina kana chanditombo. Saka chirega kurerutsa mukanwa mako kutaura nyaya yangu pacho. Inini ndiri mwana waSabhuku Chadema Mandasa village. Ndikapiwa stand naSabhuku Chadema. Mushure mekunge ndafambira kuti ndiwane pekuti ndigare. Stand inobva ndanzwa naSabhuku Chadema mwana wangu ndaunovakira apa. Ndakupa stand iyi. Ndapiwa stand iyo. Stand iyo ndikazoona patengeswa pastand. Ndobva ndabvunza kuti ndiani munhu atengesa zvanditireki murapa. Ndobva ndadzokera kuna Sabhuku Chadema. Sabhuku Chadema inobva nditi zvino aiwa mwana wangu. Kana stand ichinge yatengeswa enda kwachief Chinamhoro uende unomhangara. Ndobva ndaenda kunomhangara. Namhangara imba nobva yavakwa dhireka haana kuzokwanisa kuzoputsa imba yake. Wakapiwa stand rini? Ndikapiwa 2023 stand iyo. Saka inini nhau yangu iri pakuti ndoda kuti ndizive kuti munhu akapa dhireki stand iyoyo Sabhuku akamupa nokuti munhu wakapiwa stand iyoyo wakaitei? Inini so ndichitongopiwa stand iyo ndikamba nditongoisa maniki nemapozi ainobva abviswa. Pandikazoenda chizonogadzira mapozi handizivi kuti ndiani akamabvisa. Ndikasungwa napasisina. Wakamhangara nyaya yako kumapurisa? Aiwa ndikaenda kuna Sabhuku ndikandomutaurira. Handiti kana mapuwa ako akanga abviswa wapazirwa musha wako here? Ndapazirwa musha. Wakaenda unomhangara kumapurisa here? Handina kuenda kumapurisa ipapo. Chikonzero chiri chei? Handina kupaziva, ndikanotaurira Sabhuku nditenda kuna chief. Handiti muri kuona nyaya dziri papo? Vana baba muri kumashure? Ndakamhangara nyaya yekudare. Nyaya yangu haina kutongwa zvakanaka. Ndomurume wokutanga. Ndipe umbowo hwekuti wakauya muno mudare ukamhangara. Hapana. Saka tobvuma here kuti nyaya yakapinda mudare kana kuti haina? Mubhuku maminitsi otariswa kuti nyaya yakapinda mudare here kana kuti kwete? Maminitsi hakuna. Wakaiteiko wakapiwa stand? Ndakafenza ndikaisa mapo angu.
ndobva zvazodii mapo wangu ndobva abviswa. Wakamhangara here kumapurisa? Handina. Muri kwanzwisisa? Saka munhu ari kuda justice hero. Pamukutaura mambo ndingakubatira murume mambo. Muromo mumba mukonze kuubata. Ndikumbira ndayo ndingotaura. Pamukutaura zvishwa pakaitika. Ini ndinoida kumubatsira kudzamai mambo. Vanzi nasabu. Iwe ndakubatsira. Usati waita kana chinhu usoro kutsvaga zvidhina. Enda useme mapango usachi kana sarara mbiri kana nhasi. Ndokuti pane chi? Pane nzvimbo yemunhu. Ndobva zvapazwa zvamakaita handiti? Taisaka ndinotaura zvadi Makamhangara here kumapurisa? Ndikutaura. Ini pangu futi ndanganasechi mapango futi. Yesabuka nditi iwe unoedza pane kuna kuti kutengeswa nzvimbo iyi. Isa mapango futi use fence. Muna kwakugara kune nekuti unoona pane imba. Pozotanga kuti kuita mutauro. Vandasa mapango futi ndobva abviswa ndobva ndaenda kuchiguru. Pandakamangana ndakatokanzaiwa musangasi nhau dziri mbiri. Ndokanomanana munhu wacho ndakabva ndamuziya. Muzukuru akati akabvisa mapango. Tutaura pati upa uyu wegwandewo. Ndiyakamhangarwa nyaya yekumapurisa here? Iye haana kuda unomhangara kuti akaenda kuna sabhuku. Taurai zvatiri zvitaurai zveuyu. Ndobva aizi nawe kwasabhuku iyoyo kwawanda kwasabhuka. Iye apolice case. Unofanira kuendawo vandinomhangara chiti kudini kuti zvasi kuziva kuti munhu wacho ndiyani. But dai zvinezvo muri kunditi ndakamhangara kumapurisa. Mapurisa vakaita tsvagurudzo dzavo pakashayikwa munhu. Kesi yandakamhangara kumapurisa ndeiyi inoti. Handiti? Kana muchiti iwewe ndiwe watadzirwa, ubva wazviti ndosungisa ani. Saka uri kutiudzirei? Wadii kunopa mapurisa ndovoti tashaya umbowo. Uisabhuka ngaripo ndeupi ndichi? Kosi pandere mwewe. Patrick Chadiwe ngokufa. Ipedza nyaya yekuti nzwa. Inini nhau yangu yandavinga ndeyekuti ndizive kuti Derek akapiwa nani nzvimbo sabhuku akamupa achimunongedzera muMandasa village. Kubva kwavo kwaMurape ndiani. Ndiyo nhau yandavinga munhu. Iwe Tedai uri mwana wemachadamoyo? Machademo. Uri mwana wemo? Wemo. Uri mwana wani? Wadhani Gwandi. Baba wangu ndiwo vari papa. Iwe Derek taura tinzwa. Pamusoro edare. Zvidzoka ndichida kutaura chokwadi pamberi pedare. Mukomana akandisungisa 2023. Ani mhangarira dare kwamambo vakanga varipo vakauya nababa wake vanga varipo nasabhuku Mandasa vanga varipo nasabhuku Garande vakanga varipo vachitsvaga kuti boundary mungati naMandasa vanodamburana nepapi. Zvakanzi vanodamburana nerodhi nokumusha kwakagara aboruondo pagomo. Zvakanzi ndo patinogandurana napo. Pamusha wakutaura uyu kusaidhira kwamungati pamusha paminda yekwagara ndekwanambuya vangu iri padenga pachona. Ende nenyaya yekutaura yakunaka takatodzingwa tese. Inini special ndakatodzingwa ndakatosiya imba zvenasisino kana basa napo tandapinda mubhandari remuseum. Ndakatosiyana nazvo nazveipapo. Zvokuti vari kuti ivo vakanga vakaisa mapo vari kunyeba. Nokuti isusu takatorwa nasabhuku Boruondo tiri semhuri vachinonga vana. Pavakazoona titapinda mumabhandari ini ndakanga ndaisa imba. Ndo pavakatidedza. Takadedzwa naIshe Murape. Takanzi mapinda mumabhandari emuseum bvisai zvinhu zvenyu. Kubva ipapo handazombotsikapo futi. Saka sindi yatotova nezvairi nepapo. Iri mubhandari reNational Museums? Iri mubhandari remuseum. Ezvinezvi pane chiri pastand up? Hapana chiripo pamba neimba yandakanga ndavaka inini ndakatosiya zviripo. Ndichinzi tanga waona wasainirwa mapepa nemuseum kuti upase kupasa imba imhosva. But ini ndasisina napo ndatosiyana nazvo zvese. Pari zvino hapana ari kupagara? Hapana chiripo kana hapana ari kupagara kana. Saka chikonzereiwo Tendai iwewe chauri kusungisira uyu ndechei? Chikonzero chiripo ndechekuti zviri kutaurwa nemurume kunyeba. Murume wose pakatovakwa nemurume. Ndiposo pakazodzokera futi sokuti unesa futi imwe futi structure ipapo pasaidi pemba ipapo. Pasaidi pemba iri nepapi imba iyi?
imba iyi tichibva kwa Mungati pane migini road zvinobva sokuchitenga kwa sabhuku chisvo road migini road dzose padziri kunosangana pane chikoko chiripo sabhuku charamoyo vadii kuuya panyaya takataura navo ndofunga imini nzvimbo vakatsanangura nzvimbo yavari kutaura iri kunzi ndiye museum nyaya yacho yakatozopinda kwaMajor Street Court vanhu vese vakapinda vakatoakwitwa ndofunga musi weWednesday vanhu vese vakakwitwa kuti vakatonzi vane mhosva kana munhu achinzi akwitwa kazvinonda anobatwa nemhosva vakatobatwa nemhosva kwaMajor Street saka vakatobuda gwaro raiti riri kutaura kuti vese area iyoyo iri under museum vanhu varipo ngavari uri kuzviziva here zvive tende kwete handisi kuziva kuti vanhu vakaenda kuguda remuseum kuti nzvimbo ndemuseum zvekutaura inini apa ndikapiwana sabhuku chademo yakanditi zvindiregedza kuzovakira munhu ukazonovakira munhu unenge wakanzvimbo yemuseum pandakupa apa background tataguruzei maboundaries enational museums munetserana nzvimbo isiri yako isiri yauyu nzvimbo yemuseum munetserana nzvimbo yemuseum bcause nyaya yelendika munhu wekutanga ndisabhuku ndizvozvo musati wayazomangara kuno kusari sabhuku charamoyo wakaenda navo panzvimbo ndakatoenda navo panzvimbo rini varipo sevatori vapenyu varipo vatori vapenyu ndati sabhuku charamoyo varipo avo wakaenda navo panzvimbo handina kuenda navo avo but hazvishandezve hazvishande unonyazomhangara kuna mambo usina kuona sabhuku vako waugere navo mumusha zvorevei apa nyaya iri ndeyevhu sabhuku vacho ivavo ndo vakakurejista mubhuku ravo sabhuku ivavo ndo vari kuziva muganhu yavo yemumusha sabhuku havasi kuziva obva uya kuna mambo uya kuno so kwandakaita inhau yange yagara itongori panhau yekutionetsana ipapo yange isati yapera iyoyoka chinhu chekutanga nzwisisa zvatiri kutaura hazvina zvazvinobatsira kuti tikurukure nyaya tisinganzwisise kuti muganhu wenational museums nenzvimbo yamuri kutaura zvakamira sei. Dai wakaenda kuna sabhuku chadamoyo makaratidzana nzvimbo makaonesana kuti Derek Murape ndiye ane musha uyu ndopasiteni pandakanga ndapiwa nasabhuku Patrick Chadamoyo apa chademo kana sabhuku obva wakonfirma kuti panhu pauri kuvaka apa panoita here kuvakikana kuti maboundaries national museums, then wochiona kuti zvine kodzero here kuya kudare kwamambo kana kuti inyaya yakazvitonga kudhara. Kuti nyaya kweika hatina chatinombopenengura kana kutarisa, hapana chatinombotarisa. Chekutanga tinofanira kutanga patariswa kuti nzvimbo yatiri kutaura nezvayo neboundary national museums zvakamira sei. Kana taziva maboundaries iwayo tochizokurukura tichitangira ipapo, asi kana tisina kupindurwa nyaya yemaboundaries hapana zvatiri kuita, tingataurira nenhema pana. Naipapo futi mambo uya kunyatsotaura wanhu kuti ndakasiyana napo nechikonzero chenational museums. Amene kuti iwo uri kumusungisa papi kuti zvoni ndibvumawo zvinhu seanenge akasiyana munhu so paanenge akavaka anofanira kugumira, asi kana achiendera mberi nekuisa structure paside paane imwe structure ndogongwevera musoro uta kuita ayo kuseri kuno panoti road inobva Mungati ninobva kwaMandaza kugomo padzinosangana dziyakuenda kubvetewa kusaidi uku atipaipa ndori pachena kafunotera ndizakire yamweze pachena kavape kuti kana mizembe yakati ngoroya hapana chitsotsi chiripo pepe tanga zvakaitika ka zvinhu izvozvo zvakatoitika last year but one pandakavaka 2 rooms ndavaka imwe imba yada kutarisana ndadzibvisa zvidhina zvako nevhu kana dare rakasumuka rakanoona ka hapana kuvakwa pakaitwa zvibva patakabvisa zvinhu pandakazvibvisa nezvinhu ndakabadabvisa zvinhu tingaswerere mambo vati hatigone kuendera mberi nenyaya yesabhuku asi dai sabhuku vanga aripo nhasi anga achitipupurira kuti nzvimbo yemuseum yakada haisi maboundary ari pano
handiti Oh, dai sabhuku vangu varipo nhasi undavanga kutudzawo kuti panovakwa here kana paite se apa apa vakwe. vakwe dai sabhuku vangu varipo nhasi vaijekisa nyaya sedzipi mambo vati zvoni nyaya inoda kutanga zvemabhaundari ndapi maona rati kuti nyaya uyu Derek aunyataura ndakatopasiya kudhara nokuti ndime museum so hapana chikonzo chokusungisa uyu shamwari tendai chienda unoona kuti nzvimbo iyoyo zvokutaurwa iri mumuseum zveshuwa here zvinoonekwa sei sabhuku nevamwe vakuru vomusha nana murape varipo vari kunha Derek ndo vakatomboti chiregerai kuvaka musha upi musha uyu nhasi tikasorotonga nyaya sikorotaura nyaya pana pasi nzvimbo iri mumuseum uyu akatosiya zveshuwa kana iri museum unoona kuti Derek akasiya iwo futi hauna kodzero kuenda kuti papi ipapo nepemuseum saka hapana pari panzvimbo pemuseum hapana nyaya yatingataura apa enda unoona sabhuku charamoyo varipo ivava Owen enda unomuona mumuratidze nzvimbo iyoyo mowirirana muganho nenational museums iri papi mapurisa ekunational museums haatombonetsi kuuya munovadana uya panzvimbo moita zvinhu zvenyu muri pamwe chete mapurisa enational museums apa sabhuku charamoyo apa iwewe apa kana une vamwe vaonda kukoka vouya moonesana mabhaundari enational museums kuti ndeapi uregere kupara mhosva nekuti uchauya kuna mamboka ndobva ndati Derek ibva pakusiyira nzvimbo tenda yavake wobva wavaka panational museums wodzoka wasungwa kuti wauri mamboka makanditi vakandasungwa chataita hapana saka ngatitange tagadzirisa nyaya yemabhaundaries sabhuku charamoyo ndiye anodeedza national museums youya iwewe woendapo mowirirana bhaundari kuti apa vakai henyu ndakati nzvimbo dziri kudivi rekunational museums kana muchida kurima rimai asi kuvaka musavake manzwisisa kurima henyu hehe munogona kurima kana venational museums vakazoya vachiti tauda nzvimbo yedu tada kuita zvakati chiregerai kurima ndo vanenge vataura asi pari zvino kana muchida kurima musina pekurima rimai asi kuvaka estructure ipapo hamune maparamhosva national museums inokusungai Nenda kumubatsirawo mumwe wangu zvanga asiri kutomboziva kuti isusu takatombosukwa takatoenda kuRotondo tisiri kuziva ndakatozosaina bepa randakanzi ubvise zvinhu zviripo ipapo nzvimbo iri munational museum iwe uri hama yangu tendai uri hama yangu zvokuti kuuya kwataita kuno kwanambofungidza tinosvika kuno tinototaura tese takakwira tese kombi zvakasara zvoitika zvina tanisina communication kana tichibva pano togona kuenda kumuseum tononzwa tese wanzwisisa here tendai makubatsirika makubatsirika taona sabhuku chademoyo tinodzoka futi pano padare here kana nemhinduro kana kuti zvakanaka mukaona sabhuku chadamoyo sunungukai kudzoka Monday to Friday sunungukai kuuya chero zuva musamirire henyu ngoti musi wedare chete chero Monday to Friday sabhuku chadamoyo vacho kana vaine zvavanenge vaona vachida rubatsiro rwangu vanhu vakasununguka kunifonera tobatsirana asi toda kuti chokwadi chibude pachena parege kusara anenge achirwadziwa sezvauri kuita uye hatisi kuda zvakare anotambisa mari yake achivaka panhu panozomuendesa mujeri hazvina kunaka kuti tikuti enda unovaka mangwana uye wobva wasungwa woenda Rotondo woendeswa wotovharirwa mukati zvaita zvakanaka kuti matanga kuya udarira mambo nekuti dai matanga national museums iriyo yaenda mberi hatizivi kuti zvaiperera papi mazvita ngatitei izvozvo izvo tozotaura mushure munge mazvita tinotenda